Ndazowana ndipa madetembo acho ndati kudai nyika ndeyamambo nazvose zvirimo, nyika yose nevageremo ndevamambo. Vanhu vazhinji ndiye wakaitenga pamusoro pamakungwa nokuisimbisa pamusoro penzizi. Vanhu vazhinji zarukai imi masasa pasi chigare kuti mambo okubwinya apinde. Vanhu vazhinji ndianiko mambo okubwinya? Ndiye mambo ane simba noumhare. Vanhu vazhinji ndianiko iye mambo okubwinya? Ndiye mambo wehondo, mambo okubwinya. Vanhu vazhinji zvaita